Batidzanyi omwenje yenyu, nyika iwane ruponeso. Batidzanyi omwenje yenyu, nokuti Jesu ave pedyo. Iye ave pedyo. Iye ave pedyo. Zviwoneso zvino tiudza. Mambo wamukira. Mambo, mambo. Iyo nzara ona yaza ramunyika. Iye ave pedyo. Iye ave pedyo. Zviwoneso zvino tiudza. Mambo wamukira. Mambo, mambo. Iyo nzara ona yaza ramunyika. Simukanyi mose, muvaudze mose. Jesu anouya, Jesu anouya. Iye auya nekukasika. Imidaidziranyi. Auya, auya, Toda kutenda Mwari nemukana watipa wekuti tive tunosangana tichinzwa shoko rake panguva dzino. Mukati menguva ino musorodo wenyaya unotiwo nyaya yakanaka, glad tidings. Ngatinamatei. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, toda kukutendai nenyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Tauraiwo nesu panguva dzino patichavhura magwaro enyu. Mutibatsire kunzwisisa nekurarama sezvinoda shoko renyu. Tonamata kuburikidza naKristu Jesu. Amen. Madzimambo wechipiri chapter 7 verse ya 9. Ipapo vakataurirana vakati, hatiiti zvakanaka, nhasi izuva reshoko rakanaka. Asi isu tinogonyarara hedu kana tikanonoka kusvikira kwaedza. Tichavingwa nokurohwa. Naizvozvo handei tinoudza imba yamambo. Dai Mwari wekudenga akomborera kuverenga kweshoko rake. Madzimambo chapter 7 na chapter 6 ndo patichawana chidzidzo chedu mukati menguva ino. Israeri yakanga ichipinda mukati mehutapwa nenzira dzakasiyana. Tinoona panguva Israeri yakapinda mukati mehutapwa, tikaona kamwanasikana kakatogwa kakagara mumba maNamani. Israeri yagara muhutapwa kwenguva yakareba. Yakapindazve mukati mehutapwa hwaAsiria. Muchaona kuti panguva yakare, nguva yamadzimambo chapter 2, Siria ndo yainyanyouya ichipinza Israeri mukati mehutapwa. Mwari waizvitendera kuti Israeri ipinde muhutapwa for a purpose. Waizvitenderei? Israeri yaigona kunge yapumhuka pamberi paMwari. Mwari otendera kuti Israeri ipinde mukati mehutapwa kuti ive inoona simba raMwari iri mukati mehutapwa. Maizviziva here kuti Mwari wekudenga
anotendera amwe matambudziko kuti atiwire for a purpose. Anotendera kuti dzimwe nguva tive tinofirwa. Anotendera kuti dzimwe nguva vana vatinetse. Anotendera kuti dzimwe nguva varume vatinetse. Anotendera kuti dzimwe nguva madzimai atinetse. Achida kuti tive tinodzidza mudambudziko ratiri, kuti simba raMwari richiko tive tinogona kuvimba naye nguva dziri dzose. Ndo zvaitika panguva yaIsraeri. Ukaverenga chapter 6 yamadzimambo chipiri inobudisa pachena kuti Israeri yakanga yavingwa namambo weSiria achida kuitapa. Zvino mambo weSiria aronga kuitapa. Aiti aronga, zvaironga zvese zvaienda zvopinda munzeve dzamambo waIsraeri. Zvaiitika sei? NdiMwari wainyevera Elisha kuti zvarongwa namambo weSiria zviende zvopinda mukati mamambo weIsraeri. Aronga zvese. Mambo waSiria akazoziva kuti ari kuita kuti nyaya yangu nezvandaronga zvisvike kuna mambo waIsraeri ndiElisha. Ndobva aronga ndokuenda pamba paElisha. Aenda pamba paElisha anokomba nemasoja ake. Akomba nemasoja ake. Muranda waElisha anomuka rimwe zuva, amuka mangwanani, anoona masoja waSiria vakakomba. Anochema kuna Elisha oti, mambo, tarirai zviri panze. Elisha anobva namata kuna Mwari oti, svinudzai maziso emurandarume wenyu aone kuti kune ngirozi dziri seri. Asvinudzwa, akaudzwa mashoko ekuti usatya muranda, nekuti tine vakawanda kupfuura vamambo vaSiria. Regai ndikudze vanhu vaMwari, kunyangwe tichisangana nenhunha dzeupenyu, kunyangwe tichirwiswa nemuvengi, kunyangwe Satani achiuya nemadhimoni, nemweya yetsvina, nemazano, nevanhu, nen'anga, nevaprofita venhema, tina Mwari ariko kutirwira nguva dziri dzose. Anotirwira, anomira nesu panguva dzekunetseka, anomira nesu panguva dzekurwadziwa, anomira nesu panguva dzekurwara, anomira nesu panguva dzekuchema, anomira nesu panguva idzo dzakamanikana, nekuti ndiMwari ane hanya nesu. Ndo zvakaitirwa Israeri. Elisha aona zvese izvi, anonamata kuti Mwari, itai kuti masoja aSiria vave mapofu. Vakabva vaita mapofu panguva iyoyo. Elisha ndobva avatora ndokuenda navo kuna mambo vaIsraeri. Asvika kuna mambo vaIsraeri, mambo vaIsraeri anobva ataura mashoko bhati, zvinoita here kuti ndivauraye? Elisha ndokuti, aiwa, zvinotsvaka kuti muende kunobata vako wouya navo, kana kuti wavauraya nemunondo mukati mehondo. Elisha apedza kudaro anozodza mambo vaIsraeri kuti vagadzire chikafu, wovapa mvura, vodya, vonwa, vodzokera kunyika yavo yeSiria, kuDhamascus. Kana vadzokera vonotaura zvavaitirwa. Vakakomborerwa vanhu vanoitira zvakanaka vanhu vanovavenga. Waitigwa utsinye, wakakomborerwa, unoramba uchida hama yako. Ndosaka shoko raMwari richiti, love your enemies, ramba uchida vavengi vako nguva dziri dzose. Ndotsamba ratinoda kudzidza mukati menguva ino raMadzimambo chapter 6 verse 24 na chapter 7, kuti tinzwisise simba raMwari panguva yakare tichidzidza nyaya yakanaka. Tichaverenga Madzimambo chapter 6 verse 24 zvichidzika. Ndo pane nyaya yedu yemusoro wenyaya watiri kutaura nawo panguva ino inoti nyaya yakanaka, the glad tidings. Verse 24 yaMadzimambo wechipiri chapter 6. Shure kwaizvozvo Beni-Hadhadhi mambo weSiria akaunganidza hondo yake yose akandokomba Samaria. Verse 25, nzara huru ikavapo paSamaria nokuti vakarikomba kusvikira musoro wembongoro uchitengeswa namashekeri esirivha ana 10 nechitswanda chiduku chamatoto enjira chichitengeswa nemashekeri esirivheri 5.
Syria tamboverenga kumashure kwatanga chapter 6 kuti yakanga yambouya ichibva yaendesa kuna mambo waIsraeri ari mapofu, ndokupiwa chikafu, ndokudzokera kuDhamascus kwayo kwaSiria. Tiri kuona zvakare Siria yadzoka kuzokomba Israeri. Rega ndikudze vanhu vaMwari, Satani haaneti kutikomba. Zuva rimwe nerimwe anouya nemhando dzakasiyana kutikomba. Anouya kutikomba nezvirwere, anouya kutikomba nemiedzo, anouya kutikomba nenzira dzakasiyana. Yauya kuzokomba Israeri. Bhaibheri rinotiro zvino mambo Beni-Hadhadhi, mambo waSiria, wakauya kuzokomba Israeri nemasoja ake ose. Haana kusiya amwe masoja, kana kuchinzi ose, zviri kureva kuti hakuna musoja akasara akarara kuDhamascus. Vese vakati handei tinokomba Israeri. Kana taikomba toikurira, kana taikurira totora Israeri yoramba iri nhapwa. But pavaironga havana kuzivawo kuti denga rakanga richiona vana vaMwari. Regai ndikudze vanhu vaMwari, Satani kana kuti vanhu pavanotirongera zvakaipa, usanetseka nekuti varonga sei, usanetseka nekuti vataura sei, usanetseke kuti varonga usipo. Kuna Mwari anoona, anonzwisisa zvavari kuronga, anotorongawo rimwe zano rekukupukunyutsa kuti ubude mukati memuedzo wauchasangana nayo. Ndo zvinoita denga kuti rinoronga, Satani achirongawo. ZvaMwari zvakakura kudarika zvaSatani. Bhaibheri rinotiro zvino mambo Beni-Hadhadhi akati akomba Siria, maIsraeri rakanga rakakombwa makava nenzara. Bhaibheri rangu rinotiro pavhesi 25 misoro kana kuti musoro wembongoro wakanga wakutengeswa. Ukaenda kuna Leviticus chapter 11, Israeri yakanga yaudzwa naMwari mhuka dzekudya nedzisingadyiwi. Tinoona mbongoro iri pakati pemhuka dzaisafanira kudyiwa. But Bhaibheri riri kuti maIsraeri, mune vanhu vaitya Mwari, makanga makudyiwa mbongoro. Rega ndikudze munhu waMwari, kana ukapumhuka pamberi pedenga, dzimwe nguva unodya mbongoro nematoto enjiva. Mararamiro ako ukabva pamberi paMwari, ukaramba simba raMwari mweya mutsvene rinenge richikuzevezera siku nesikati, ukaramba kuriteerera, that small still voice riri kukuudza kuti siya chitema, siya upombwe, siya kuroya, siya makuhwa, siya zvese zvakaipa zvauri kuita, siya chose zvose. Kana ukarega kuzvisiya izvozvo, unopedzisira wakudya musoro wembongoro iwe uchitya Mwari. Vana vaIsraeri vakanga vakutenga musoro wembongoro nemashekeri 80 pieces of silver. Mariyo ukada kuikonvheta nhasi, vanyori vamonoti it was between 160 USD to 320 USD. Musoro wembongoro ndo mari yacho yaitengeswa, nematoto enjiva aidainidzira pakaruoko kakadaiso kaita $5. Ndo zvavakanga vakudya vana vaIsraeri. Sei vaishandisa matoto enjiva? Ndo yakanga ya method kana kuti mode of salt, nekuti aivavirira. Saka pavaibika pese vaitotsvaka chinhu chinovavirira kuti chipinde musupu. Pavaibika vaitotsvaka matoto enjiva kuti vanhu vave vaisauraya njiva yacho. Vaisauraya njiva, njiva yaidyiwa, but vaisaiuraya, chavaitoda matoto. Why? Because Siria yakanga yakakomba. Rega ndikudze munhu waMwari, kana wakakombwa naSatani ukatadza kubuda mazviri nekunamata nekuverenga shoko raMwari, unodya musoro wembongoro nematoto enjiva. Bhaibheri rinoendera mberi richiti pavhesi 26, zvino mambo waIsraeri wakati achipfuura napamusoro perusvingo, mumwe mukadzi akadanidzira akati, ndibatsireiwo ishe wangu, ndibatsireiwo mambo wangu. Iye akati, kana Jehovha asingakubatsiri, ini ndingakubatsire neiko? Nezvinobva paburiro kana pachisviniro chewaini kani? Mambo akati kwaari, unoreveiko?
akapindura mukadzi akati, mukadzi uyu akati kwandiri, uyani mwanakomana wako timudye nhasi, mangwana tigodya mwanakomana wangu. Naizvozvo takabika mwanakomana wangu tikamudya. Fume mangwana ndikati kwaari, uya nomwanakomana wako timudye. Iye ndokuvanza mwanakomana wake. Level yezvivi zvakanga zvamaIsraeri nekuda kwekukombwa kwaSiriya, vaidya misoro yembongoro, vaidya matoto enjiva, vakanga vakudyanana. Tiri kuona an incident, mambo ari kuzvifambira hake, ari kungoona kuti zvii zviri kuitika mukati menyika yake. Paari kufamba ndimambo Joramu, ari kufamba uyu, paari kufamba ari kunzwa inzwi richimudana, mambo, uyai pano mundirwire, uyai pano mundibatsire. Mambo ndokupindura mashoko achiti, ininiwo handigoni kukubatsira. Ndingagokubatsira nei? Waini handina kana witi yekukubatsira nayo. Ndiri kutotsvakawo rubatsiro. Kana woonawo mambo, muridzi wenyika, apa crisis, waziva kuti zvaoma. Waifanira kuziva kuti mupalasi ndo mune zvese. Ukarangara panguva yaFaro, Israeri kana kuti Ijipita, Israeri vana vaJakobho vakatouya kwaIjipita kuzotsvaka chekudya. Faro ndokutoti tsvakai nzira inoita kuti tive tinochengetedza chikafu, kuitira kuti kana nzara yauya tisapinde mukati menzara. In other words, mupalasi ndo maifanira kusara mune chimwe chikafu chekubatsira nyika kana zvinhu zvanetsa. But tiri kuona kuti namambo akanga ari pataiti. Ndosaka Bhaibheri richiti vakaropafadzwa vanovimba naMwari kudarika vanhu. Zviri nani kuvimba naJehovha pane kuvimba nemunhu, nekuti munhu anorasisa. Mukadzi adanidzira mambo ndokuti unodeiko kwandiri? Mudzimai ndobva atanga kutaura nyaya yake. Zvikanzi takaita dhiri nemukadzi uyu. Chatakaronga ndechekuti ngatidyei vana vedu nhasi, tichatanga kudya wangu, touraya mwana wangu, kana tadya tozodyawo wake mangwana. Ndikuona vana mai vachibata tuvana twavo, ndichiona mai vachicheka manext door akatarisa achiti, ko munozviitirei? Zvikanzi handina chekudya. Ndinovaona vachicheka musoro wemwana, vachiuyisa mupoto, vasina kunyara, vasingazezi upenyu. Maizvizivawo here kuti mukati menyika yatiri mune vanhu vasingazezi kuuraya vana, vasingazezi kuuraya vanhu, vakaropafadzwa vanhu vanosema chitema nenzira yacho, vanozeza kuuraya vamwe vanhu. Nguva yapfuura mukati meZimbabwe makaitika chiitiko chemwana akaurayiwa nehama dzake. Chiitiko chichiri kungoinvestigatwa nemapurisa kuti chakafamba sei. Zvinoshungurudza, zvinonetsa mukati menyika yatiri mairi. Ndose mulevel yakanga yapinda mukati meIsraeri. Panga pane tariro here maIsraeri? Bhaibheri rinotaura richitiro, mudzimai akachema akati, nezuro takauraya mwana wangu. Nhasi yateni yekuti tive tinouraya mwana wamai avo, but vavanza mwana wavo. Mambo, Bhaibheri rinotaura richitiro, akabvarura nguo yake, akanetseka, haana kuzviexpecta kuti ndo zvakanga zvamuIsraeri panguva iyoyo. Chitema at its highest point. Why? Because Syria akakomba. Rega ndikudze munhu waMwari, pamwe pacho kana tatadza kunamata Mwari mumweya muzvokwadi, Mwari anotendera kuti Satani akombe. Kana akomba, tinoita zvinhu zvisati zvamboonekwa. Ndosaka muchiona kuti vanhu vanofamba vakashama. Ndosaka muchiona kuti unonzwa nyaya dzekuti mwana akarara namai vake, unonzwa kuchinzi mukomana akauraya nekamaina kamwana kasingazivi, pakabatwa mwana chibhare, mwana anga asingatozivi kuti zvii zvinoitika. Why? It's a level of sinness. Kutadza ndo zvakanga zvaitika maIsraeri. Why? Because Syria yanga yakakomba.
mukadzi akabvarura nguo yake. Zvino wakanga achipfuura vanhu vakatarira, vakaona kuti wakafuka magumbu mukati memuviri wake. Ipapo akati, Mwari ngaandirove. Vhesi 31. Arambe achidaro kana musoro waErisha mwanakomana waShafati ukaramba uri pamusoro pake nhasi. Mambo atoona kutoti zvaitika izvi hazvisi right. Mambo ndokubvarura nguo yake. Abvarura nguo yake. It was a sign of repentance. Ndokuti ini ndaita rupandi rwangu rwarupandi rwemuranda waMwari. Kana Erisha akasaita chimwe chinhu, nhasi Erisha anofa. Maizviziva kuti panoitika crisis, vanhu venyika vanotarira kuti vanhu vaMwari vamire papi. Vakakombererwa vanhu vaMwari vanoramba vakamira panzira yaMwari vari straight nguva dziri dzose, vasingati gumbo mumba gumbo panze, vasingakompromise on situation. Vanhu vanotarira kuti Israeri iri papi. Musavadha uya zvazvadai munyika anokompromise here. Musavadha uya zvazvadai kunzi uya kubasa musi weSabata anoenda here muzuva reSabata. Zvarwarirwa ane mari yechegumi mumba achaishandisa here? Denga rinenge rakatarira. Mambo ndokuti Erisha anofanira kufa. Why? Because Erisha munhu waMwari. Erisha anogona kuita kuti Syria iyi zvakambouya namambo weSyria nemasoja ake vakapofomadzwa meso, anotadza here Mwari wacho kuti rwira nhasi? With this level vanhu vakuurayana vakudyanana, Israeli ingarapike sei? Mambo akanetseka. Mambo ndokunetseka, akatuma nhume yake kunouraya Erisha. Zvanzi Erisha akasaita zvokutamba nhasi ari kufa. Nhume yamambo Joramu ndokufamba ichienda kwaErisha. Erisha akanga akatogara mumba. Ukaverenga vhesi 31 kusvika pa33, Erisha akanga akatogara mumba nevakuru venguva iyoyo, maelders, amene zvavaitaurirana. Pavaitaurirana ndobva ataura akati, pane muranda atumwa kuzondiuraya, vharai goni asandiuraya. Paakasvika ndobva goni ravharwa. Madzimambo wechipiri chapter 7 vhesi ya1 zvichidzika. Tiri kuenderera mberi nenyaya yedu. Musoro wenyaya uchiti nyaya yakanaka. 7 vhesi ya1. Erisha akati, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naMwari, mangwana nenguva ino chiero chimwe chehupfu hwakatsetseka chichatengeswa neshekeri rimwe rezviyo zviviri zvebhari, neshekeri rimwe pamusuo reSamaria. Zvikanzi naErisha, inzwai vakuru, inzwai vatumwa namambo Joramu, mangwana panguva ino hupfu, flour, ichatengeswa pamukova wetemberi ne20 cents. Zvino mutumwa nevamwe vatumwa havana kutenda mashoko aErisha. Vakati, is this possible? Nhasi vanhu vari kudyanana, nhasi vanhu vari kudya musoro wedhongi, nhasi vanhu vari kudya matoto enjiva. Is this possible? Erisha ndobva adanidzira achiti, iwe wataura mashoko iwawo uchazviona asi hauzvidyi. Why? Because wadhauta simba raMwari. Vhesi ya2. Zvino mukuru uyo mambo akanga achizendamira paruoko rwake akapindura munhu waMwari akati, tarira, kunyange Jehovha akaita mawindi kudenga, chinhu ichi chingaitike here? Erisha akati, tarira, uchazviona nemeso ako asi hauzvidyi. He doubted the power of God. Regai ndikudze vanhu vaMwari, kazhinji katinodhauta simba raMwari, tiri mucrisis, tiri mukati mekuchema, tiri mukati mekurwadziwa, tinodhauta simba raMwari. Asi regai ndikudze vanhu vaMwari, zvaisafanira kudaro. Zvaifanira kuti kunyange tiri mucrisis yakaita sei, takadzika mukati menhamo, takadzika mukati mekurwadziwa, tive tinosimuka tichinyengetera kuna Mwari, towedzera kutenda nguva dziri dzose, nekuti kutenda ndori simbiso rezvinhu zvatisati taona kuti zvichaitika panguva iyo Mwari achatendera.
Faith comes by hearing, and hearing the word of God. Zviri nani kuvimba na Jehovha pane kuvimba nemunhu. Kutenda kunouya nekunzwa. Kutenda ndo rusimbiso. Kutenda ndo kutenda kuti Mwari achaita iye tisati tazviona. Muranda waMwari akaudzwa naErisha kuti iwe wadhauta simba raMwari. Hausi kuzozvidya. Uchazviona nemaziso ako nemeno asi hauzvidyi. Pane vamwe vanhu vachatadza kubata mablessings Mwari anoda kuvapa, vachangomaona asi havamagamuchidzi. Why? Because vadhauta simba raMwari. Bhaibheri rinotaura Madzimambo wechipiri 7 vhesi ya 3 inobva yati, zvino kwakanga kune varume vana vaiva nemaperembudzi kunze kwesuo. Ivo vakataurana vakati, tinogarireiko pano kusvikira tafa? Kana tikati tichapinda muguta, nzara huru iri muguta, tichandofiramo. Kana tikagara pano tichafawo. Naizvozvo zvino handei tiende hedu kuhondo dzavaSiria. Kana vakatiregera tiri vapenyu, tararama hedu. Kana vakatiuraya, tafa hedu. In the same scenario, tinoona Bhaibheri ichitaura kuti pagedhe raSamaria masoja eSiria akakomba. Pagedhe ipapo paive nevarume vana vakanga vane maperembudzi. Varume ava ndobva vafurirana, ndobva vatiwo, varume tikaramba takagara panapa tinofa. Tikapinda mukati meguta umo tinofa futi nekuti mune nzara. Rangarirai kuti vanhu vaidzi vane maperembudzi, they were called outcasts. Vakanga vasiri vanhu vanokosheswa, vaive vanhu vaizvidzwa, vaive vanhu vakanga vasingaremedzekeki. Nekuda kwekuti maperembudzi avo akanga akavawandira. Uyezve maperembudzi avo aiita kuti vanzi vanhu ava vatadza. In other words, vaive vatadzi vakagara pamukova. Vakagara pamukova. Ndobva vati, zviri nani kuti tiende kwaSiria. Tikaenda kwaSiria, tikasaurayiwa tararama, asi tikaurayiwa hedu tafawo. Zviri nani tidaro. Bhaibheri rinobva rataura richiti, vakamuka, vakasimuka mambakwedza, vakaenda kumisasa yavaSiria. Vakati vachisvika kumisasa, vhesi ya 5, vakasvika kumisasa yavaSiria, vakasvika vakawana kusino munhu, nokuti Jehovha wakanga avanzwisa hondo yaSiria, kutinhira kwengoro nokutinhira kwamabhiza, kuri kutinhira kwehondo huru. Vakataurana vakati, tarira, vhesi ya 6, mambo waIsraeri wakoka madzimambo avaHiti namadzimambo aIjipita kuzorwa nesu. Naizvozvo vakamuka mambakwedza, vakasiya matende avo namabhiza avo namahesera avo mumusasa wose. Vakasiya musasa wose wakangodaro, vakatiza kuti vararame. Bhaibheri rinobva ratiro, varume vana vakasimuka mambakwedza. Pavakasimuka mambakwedza vachienda kwaSiria, mambakwedza same time hondo yaSiria yakabva yanzwa sekune hondo dzauya dzaIsraeri. Vakazviudza mupfungwa dzavo vachibva vati, zvino mambo waIsraeri anenge atsvaka maHiti, anenge atsvaka maIjipita, akatsvakavo vamwe kuti vavabatsire kuti vauye kuzorwa nesu. Mubvunzo wandinawo vanhu vamwari ndokuti vaigozviita seiko ivo vanga vakakombwa. Rega ndikudze munhu waMwari, pakasimuka varume vakanga vane maperembudzi, Mwari, that faithful steps as they were walking towards the Syrian camp. Vakafamba vane kutenda, varume vane maperembudzi. Pavaifamba one step, Mwari aita kunge ihondo yaIsraeri. Pavaifamba another step, yaita kunge hondo yavaHiti, yaita kunge hondo yavaIjipita. Why? Because varume vakava nekutenda. Regai ndikudze vanhu vaMwari,
panyika yanhasi pari kutsvakwa varume, pari kutsvakwa vanamai, pari kutsvakwa vakomana, pari kutsvakwa vasikana vane kutenda kwakakwana, vanoti all things are possible with God. Nothing is impossible with God. Varume ava vakafamba nekutenda. Pavainzwa zvese izvi zvichiitika vaSiria, vakafunga kuti ihondo mupfungwa dzavo, ndobva vasimuka ndokutiza netsoka. Bhaibheri rinotiro vakasiya mabhiza, vakasiya mbongoro dzavo, vakati zviri nani kumhanya netsoka. Upenzi hwakaita sei? Upenzi hwakaita sei? Unoita kuti munhu afunge kuti bhiza nedhongi zvinomhanya kudarika tsoka. Ndo zvinoita Mwari kana akuvhiringa kembu yaSatani. Vimba naJehovha nemwoyo wako wose. Urege kuzenama panjere dzako, umuzivise nzira dzako dzose, iye acharuramisa makwara ako. Usazviti wakachenjera. Vimba naJehovha ubve pane zvakaipa, zvichava mushonga pamapfupa ako neutano pamabhonzo ako. Ndo zvinotaura Jehovha kuna zvirevo. Vakaropafadzwa vanhu vanovimba naJehovha nguva dziri dzose, vanoramba vane kutenda. Varume ava vane maperembudzi vakaenda ndokusvika ndokuwana pasina chinhu. Vhesi 8 inotiyo, yo midziyo vakapinda matende, rimwe vakadya ndokunwa, vakatorapo sirivha nendarama nenguo vanozviviga, vakadzokazve vakapinda mune rimwe tende, vakatora zvakanga zvirimo vakanozviviga, vakatora vakaneta. Vaneta ndo pavanoti pavhesi 9, ipapo vakataurirana varume vane maperembudzi vakati, hatingaiti zvakanaka here? Nhasi izuva reshoko rakanaka, nhasi izuva renyaya yakanaka. Regai ndikudze vanhu vaMwari, takakombwa naSiria anova Satani, takakombwa naDhiabhurosi. Nhasi izuva reruponeso, nhasi izuva renyaya yakanaka. Tina muponesi anoshamisa, ane hanya nesu. Nhasi izuva reglad tidings, nhasi izuva regood news. We have a Savior who was born in Bethlehem, anova Kristu Jesu. Nhasi izuva reshoko rakanaka. Hatingaiti here zvakanaka? Tina kanoudza mambo waIsraeri zvataona. Hatingaiti here shoko zvakanaka kana tikaenda kunoudzawo hama dzedu? Rega ndikuudze munhu waMwari, iwe wakatendeuka ukabviswa mukati mematope aSatani, ukayamurwa naMwari, haungatori here mukana wezuva rakanaka ukanoudzawo hama dzako kuti kwaita zvakanaka kwaSiria? Nhasi masoja aSiria atiza, hako hondo tahwina, uyai muwane chikafu. Manzwa nekudya misoro yembongoro, manzwa nekudya nana, manzwa nekudya matoto enjiva. Nhasi zuva reshoko rakanaka rakataurwa naErisha, zvikanzi mangwana nenguva iyoyo, mangwana upfu huchatengeswa pamukova weSamaria nemashekere 2. Nhasi izuva reshoko rakanaka. Tikanonoka tinogona kuvingwa, tikabatwa hati manyei. Hey, muri kuona here varumba? Havasi kuita nekunonoka, vari kutoita with excitement, with the sense of urgency, nekunzwisa kuti tikanonoka tinowana Satani abata anovaSiria. Regai ndikudze vanhu vaMwari, patinononoka kuenda nevhangeri raMwari, we are delaying the second coming of Jesus Christ. Why can we hasten the second coming of Jesus Christ? By going, knowing that we have a Savior. Ukaverenga uchidzika Bhaibheri rinotiro, vakazoenda kuna mambo akaita seanodhauta, ndokuenda ndokuzouya nemasoja ake, vauya nemasoja, uya muranda uya akanzi uchazviona, akazviona. So vanhu ndokumhanya kunotora ndokumutsika, ndobva afira apa, haana kuzvidya. Tine vanhu vachaona vane shungu vanokoparidza pamusoro pedenga idzva nenyika idzva, asi havasi kuzoipinda. Why? Because havana kutenda panguva dzatiri madziri. Verse 9, 2 Kings chapter 7 verse 9 inotaura pamusoro pekuti nhasi zuva reshoko rakanaka, nhasi zuva reglad tidings, rechirungu ndozvarinotaura, nhasi zuva regood news. Ukaenda kuna Luke chapter 2 verse 10, mashoko iwawo anofananidzwa, akafanana muSeptuagint,
Anoti ipapo mutumwa akati kwavari, musatya, nokuti tarira, ndinokuparidzirai mashoko omufaro mukuru. Mufaro ndokuparidzirai mashoko omufaro mukuru. Uchava wavanhu vose. Nhasi ndokuparidzirai mashoko emufaro mukuru. Vhesi 11, nokuti nhasi mazvarirwa muguta raDhavhidhi muponesi, ndiye Kristu Jesu Ishe. Vhesi 14, Mwari ngaarumbidzwe kumusoro-soro, norugare ngaruve navanhu vanofara. Zvikanzi nhasi zuva reshoko rakanaka, ingirozi dzaitaura nevafudzi pavakaratidzwa kuti Jesu azvarwa. Zuva rekuzvagwa kwaKristu Jesu ndo zuva ratakanga takamirira tose, kuti Kristu Jesu iye achazvara mwanakomana agomutumidza zita rino Jesu, nekuti ndiye achaponesa vanhu kubva muzvivi zvavo. Vane mwanakomana ane upenyu, asina mwanakomana haana upenyu. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro, wakapa mwanakomana anova iye Kristu Jesu, kuti ani nani anotenda maari arege kufa asi ave neupenyu usingaperi. Ndozvinotaura John chapter 3 verse 16. Zvikanzi inini ndakapiwa simba kuti ndive ndinoporesa vanorwara. Ndozvinotaura Jesu pana Luke chapter 4 verse 18, kuti ndive ndinorapa vari kutambudzika, vakatapwa ndive ndinovasunungura. Zvikanzi naIsaiah chapter 6 verse 9, ataura zvese adana Isaiah, anozoti kuna Isaiah, ndiani wandingatume kuti aende kunoudza vanhu pamusoro pamuponesi anoshamisa. Zvikanzi naIsaiah, ndiri pano tenzi, ndine nyaya yakanaka yekuti ndiende kunoudza vanhu kuti nhasi izuva renyaya yakanaka. Ari pena anoti Mwari, ndiri pano tenzi, nhasi izuva renyaya yakanaka randoda kuudza hama dzangu kuti zvechokwadi kuna Jesu anoponesa. Wanzwa nekudya misoro yembongoro, wanzwa nekudya matoto, wanzwa nekuzvidya iwe pachako, wanzwa nekuita upombwe, wanzwa nekuita zvakaipa, wanzwa nekureva nhema, wanzwa nematambudziko akasiyana-siyana. Nhasi izuva reshoko rakanaka. Uya uone shoko rakanaka. Tina muponesa anoshamisa wekuti tikavimba naye zvese zvive zvinoendeka. Nhasi izuva reshoko rakanaka. Ndoda kunamata nemunhu anoti Mwari, ndibatsireiwo. Shoko rakanaka iri ndo randinoshuvira mukati muupenyu hwangu. Takamira tariro inofadza, tariro yekuuya kwaKristu Jesu. Ndo tariro yeshoko rakanaka randoda kuti neuniwo panouya Kristu Jesu upenyu hwangu huwanikwe hwakagadzirirwa. Kana chiri chishuvo chako, tsinzina tive tinonamata pamwe chete. Mwari ari kumusoro kudenga, toda kukutendai neshoko rakanaka ratanzwa, ratinonamata kuti nesuwo tive tinoramba tichitenda mamuri. Tine zvakawanda zvatakasangana nazvo mukati muupenyu. Pamwe takakutadzirai, pamwe takakuzvidzai, pamwe takafamba nenzira isingakufadzii imi Mwari. Tiregerereiwo, nekuti nhasi tadzidza kuti kuna muponesi anoshamisa, akatifira paKalvari kuti tiwane upenyu usingaperi. Chitibatsiraiwo Mwari nemazerero akasiyana kurarama munyaya yakanaka. Pamunouya nemakore inova our blessed hope, tive tinowanikwa takagadzirira. Tonamata kubudikidza naKristu Jesu. Amen. Wanga waenda kuna Jesu yere, wasambwa muropa renyenye, unosimira mutsa wake yere, wasambwa muropa renyenye, wasambwa muropa rohere renyenye, moyo wako wakachena woyere, wasambwa muropa renyenye, unofamba naye mazuva ese, wasambwa muropa renyenye, unozorora kuna Kristu here, wasambwa muropa renyenye, wasambwa muropa rohere renyenye, moyo wako wakachena woyere, wasambwa muropa renyenye, kwambo asvika unochena here, wasambwa muropa renyenye, wagadzirirwa
padzimba dzeku benga wasamba muropa renyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye rasanguwa iyo inesitema usambwe muropa renyenye kunetsime iyo inowerera sambanyi muropa renyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye Ditewereku shikamagumbo pauno wara Jesu chiremba warasika mufuzindishe vachikusho ra Jesu ishamwari muponesi wawira pasi Jesu ndimambo wemadzimambo munyaradzi hama yoshaya vachikuse majesu ndirudo anoti wenditewereku magumbo Jesu anoti nditewereku shikamagumbo Jesu anoti nditewereku shikamagumbo Panda kafirwa aivaneni ndichichema ondinyaradza ndoshaiwazi vo Jesu itariro vondisema Jesu ariko ndodanidzira odiramutsa ndorasika onditambira ndobudiri razvese zvaJesu ndomtevera kwanoenda kumagumbo Jesu anoti nditewereku shikamagumbo Jesu anoti nditewereku shikamagumbo